Nhasi hama dzangu tiri kupfuurira mberi tichinzwa Tinotenda achitsanangura nhoroondo yake yekuroorwa kwake, yekutambiswa kwaakaitwa nekuzongonetsana kwaakaita navamwene pamwe chete nemurume. So nhasi tiri kupfuurira mberi tichinzwa achiwedzera kutsanangura. Mushure mekunzwa pati ino yanhasi, episode yanhasi, tichakuunzirai yandisikadi kuti mupotse achibatsirika nokuti vazhinji takanga tiine chishuwo chekuda kuona Tinotenda achibatsirwa panyaya iyi. So papati 3 pane zviripo, garai makagadzirira handitika. So kwanhasi tiri kunzwa Tinotenda achipfuurira mberi. Tine urombo zvikuru takaisa muzvikamu nekuda kwehurebu hwanga hwakaita nyaya yacho. Saka kwanhasi ari kupfuurira mberi achitsanangura zvakanga zvichiitika kuupenyu hwake. Asi tisati tapinda munyaya yanhasi, ndine masoko anosuvisa, ndine chiziviso chandinacho cherufu. Vazhinji ndinotenda kuti takanga tichifamba tose pavhidhiyo ranga rakanyorwa kunzi munhu ari kuora ari mupenyu, nyaya yamukoma Brighton madzivanzira vekwaDC, kwatsomba uko tadarika watsomba tichienda kwaDC, panonzi pasarupinda. So nhasi uno pane nyaya inosuvisa, inorwadza, yekuti mai vake vekuHarare, mai nini vaya, vakatisiya mufunge zvenyu. Takangorisivha soko rerufu zvichinzi vakangomuka, BP yakashuta, ndobva vasvika kuchipatara vachibva vashaika. Imiwe soko rerufu harina kujairika, zvinongorwadza kuparadzana nenzira yerufu. Tinongoti mweya wake uzorore murugare. Panhasi regai titi kune vose vari kutanga kusvika pano paUtindi TV, musakanganwa kubaya pakanzi subscribe, pane kabhero kanobuda ipopo kakanzi mobva makabaya ikako. Regai tipe mukana kuna Tinotenda achipfuurira mberi kutsanangura nyaya yake. Mazvita Mwari vakukomborerei zvikuru. Bandira mai ngwana acho kabva wabuda waenda town, handina kuziva kuti ndo nyaya yakanga wafambira. Beba randaye nayo irape risimidzi pepe ndo rakauya rakabatwa nemupurisa. Mukwanisa nyu kuverenga zvarakanyorwa tirari rekuchi Domestic Violence Regulation 2008, Statutory Institute 92 of 2008. Okay, hatichadi kupinda muhariri stere. Ndobva wauya nepepa rawe iroro, ndobva ndanzi ndiudiwo koti, ndakaenda unoatenda koti. Kati ndakangoti ndakazipa question ndega ndikati tinoenda chechi tese panapa. Asi ndapo svika even mpaka ndakatokura cheko ndaitoona kuti vana vamwenene varora vaisvika waitonetsana, but asi ndamboona wamwenene murora vaisvika paextend yekuendesana kupi kukoti. Pane zvinhu zvongoti munogadzirisana mega. Ndakabvunza murume ndikati saka watoona zviri zvinhu zvaitwa namai wako zviri zvinhu zvekuti zvine future kana zvakatonaka. Ndobva ati handiti tese tiri 3 tasungiswere, tiri 2 tasungiswere. Wakaita sevari kuda kusungisa murume neni, but aidiwa ndiani? Ndini. Tasvika kukoti, takasvika kukoti, koti yobva yati hatikwanisi kudzinga muroora pamba kana murume aripo, tinodzinga wese murume nemukadzi obva pamba penyu mosara muri 1, because mwana wenyu ndiye akatora mwana we1. Saka tikadzinga uyu muroora hapana zvatinenge taita zvatinenge taita. Nyika inotikurudzira kuti vese ngavaite sei, ngavabve. Imimi samai makatoita blanda yekuti makagara 2 years nevana muchivachengeta, muchivarerere. Makadi kuti pawakatoroora munhu akaroora aita sei, akura, makadi kubva mamubikisa bva anogara kwake ega nemhuri yake. Bva zvanzi ende munogara mese, but tiri kupai 5 years musingaiti sei, musingatukani, musingaiti pasina kutukana kana kukakavadzana, muchigara mese anda muse murofu. Ndakaendaomba ndikasvika nemurume obva aitwa zvona zvese zvaitika izvi ngachimete nepisi toona kuti tozobva. Takaita setikuirana nemurume by that time. Mai anotoziva kuti zvaita sei, wasara wachigadzira futi rimwe pepa. Ndobva wanguya nerimwe pepa
zvikanzi iri prepared yakauya mangwana acho zvikanzi i-eviction order rototaura kuti buda izvi zvimba mangu kubva ndarara usiku wacho kubva wati kuma4 kubva watotanga kutoridza redhiyo kasonge kuti hameno mwari ndiye anoziva kuma4 ipapapo robva wanoka padhoo ndakatotakarara robva ndiri kuridzirewo tinoti ubude mba mangu mbeno indi ndakaishandira ndindakawaka imba yangu hausati wane imba iyoyo panapo handingatosiye ndiani mwana wangu nditi nashe iyoyo itorongedza ubuda uendepi imba kwenyu chinhu chakandirwadza ndangoti ndanda kutengesa zvandanda kutengesa ndakungoita kabhizinesi kangu ndane $20 andandinayo ndobva ndatoti $20 rikansvagiya imba titese tinoloja nekuti nezuro chataita semurume unge tiri kusame site ndadza murume tadii tanoita sei tanoloja zvimwe zvese tozozvona tapi tawekwa as long as timbori nerent ndakatsvaga imba pamwene ndobva watoita sewawirirana neni sewawirirana futi nehama dzangu ndobva watononibatsira kutsvaira mba uyu murume ubva tatokomera maketeni vatatotsvaira mba bva ndatotakura zvimwe zvinhu zvishoma ndobva ndati zvimwe zvacho tozitakura nguva manheru ayasvika ndakatakura mapletsi nehembe dzangu ndobva ndatoti ko dzako zvikanzi dzangu dzichatera ndatakura nedze mwana wangu ndobva ndatoti ko gasi vati gasi ndatengesa ndobva ndati ako zvawatengesa gasi rangu saka udo ndiite sei zvikanzi it's my money ndindakashanda andinoita problem angu nazvo ndobva ndangotora zvinhu zvangu nemwana wangu pandindonogara kumba kuya ndobva ndabva ati mangwana muye mutakure wardrobe nemubhedha ndobva ndangoti okay mangwana acho bva ndatsvaga vanhu vanditakura mubhedha newardrobe ndobva ndati ndakuyotakura mubhedha newardrobe zvikanzi makiyi arasika nepageti handinokwanisa kutakura mubhedha uya newardrobe pabva paita munhu akayabva andiudza zvikanzi murume wako atsvaga imba ndikati kupi amweni wako aritsvaga imba ndikati aritsvaga kupi zvikanzi hatizive bva tangofamba uchibvunza kuti pamuruzivo parunodya here vatsvaga imba daro murume wangu akabva aenda kunogadzikwa akabhadharwa rendi naumweni ndobva agara kumarambo otongwa wardrobe nemubhedha zvese ubva atakura nehembe dzake ubva aendesa ikokoko ini ndanda kugara kwangu ndega aiuya kumba kwangu manheru ndopaiunza chikafu chiri mulunch box ndakashingirira ndandisina kana foni yekuti ndinobata kana any relative kuti ndo life yandiri kurarama ndakagara vachiunza chikafu manheru svika munhu andakagara nayo vati iyo hausikona kuti vanhu ava rudo here rwavari kuita rekuunzira chikafu once manheru vanenge vamubati mwana adyikei plus choya chiri mulunch box wadi ngokuigira chikafu chacho kuti uite sekuti ubike vega mbva ndamuti madi undipa chikafu kuti ndibike ndega ndovati hatikwanisi chikafu chatinacho ndechekuita sei ndechekuti iwewe tikuigire chikafu wodya tiende gutsikana nezvatiri kukupa kana tiri kutombokupa ndakagara mumba imomo ndandakapiwa comforter 1 negumbeze 1 neshiti 1 ndozvandaishandisa kumadhezi acho mwana angavobatwa TB ndobva ndatogara nemwana achitokosora ine flu chandochingomupinda zvakadaro ndobva uya akadhakwa another day ndobva atora kubva kumakete mapletsi ake mabhaketsi ake zvese ndobva aendesomba kwawo zvikanzi it's my money tini ndakaita sei ndindakatenga ndobva ndatomubatsira otakura ndaendesomba kwawo ndisiya tichitakura ndichiendesomba kwawo tichisiya ndofunga akazoti akumba kwawo azogara ubva ati zvandaita zviri wrong ndobva azodzoka ndobva ati wadiwa atora mapletsi ndazoona watera nemamwe mapletsi ndikati ndangoti sezvo zviri zvinhu zvako zvakatenga ndiite sei ndingonzi zvese sekutaura kwaita sei kwataura kana ndazoshandawo zvangu ndozoita sei ndozozvitengera ndobva ndagara tiri obva atora zvinhu zvake ubva ndatomubvunza ndikati iwe urumbogara kupi zanzikwa ndiri kugara kunini ndauna right yekuita sei kukuziva chandiri ngodaiwo endaomba kwenyu chandakukurudzira nchoti endaomba kwenyu ndikati urobva wandiramba sembo ngonditora bva wanditambisa bva wangondisiya zvakatoitika zvakatoitika zvawasiwega watanga kuita sei utanga uramba ndini tamufunila
inini zvako handichaiti sei handichadi. Ndarara usiku hwese ndichichema that day. Ndikamboza mukumbenda kwana mbuya unotaura nyaya kuti ana gogo chimboribatsirayo imba zvakamira zvakadai so zvakadai so. Svika takasiyana hedu nazvo. Ndakatakura mabhegi angu ndikaenda kwedu. Ndakumba kwedu akatanga kufona achindithreatena kusvika ndakutomupindurawo rafu. Ndakutodairana rafu. Ati ndiwandanga pamwe pacho ndakutuma audios paWhatsApp tukana chekuti takunyatsochitotukana. Kuti mandoziva zvamakaitwa neniwo. Vatangotonthreatena kuti life yako haifi yakaendekawo mupenyu wako. Ndakatopedza newe kudhara unofunga kuti ungafa wakati hwinere tiri twini namai yako ndaingozvishingisa paWhatsApp vanchitotadaidzira kuti handina chandinotya handivhunduki ndoti mese hamusani hamusi mwari ndiye chandichengeta usati watanga mwana chakaka naye chamudzosa ndada mwana wangu handidzosi iwe mai wako akanitaura kuti hausepareti rudo rwangu namai nemwana wangu saka ini ndinofanira kusepareta rudo rwangu nemwana wangu umwe naumwe nemwana wake iwe una mai wako ini ndine mwana wangu kunoka namai wake saka umwe naumwe nemwana wani nemwana wake sekutaura kwakaita mai wako tobva tararama zvechokwadi mwana ndiri kumba twasitafu ndaingozvishingisa kuti mwana angoti akatangozvipondera pasi akutotanga tangogwina kuzvipondera pasi the extent yekuti ndatangofamba nemwana kufambawo nemwana ndichizvigadzira svika ndaigona kuti zvandendaudzwa nevandanzwa hasha vandamuudza kuti handisi kuzvida zvamuri kuita pamwana wangu handisiya sei handisi kuzvida ezvi ndichabackfire to the extent yekuti ndakazozvita ndafamba ndaneta but kuna Mwari kwega ndokunondipa chi kunongondipa zororo nanombodziswa zvekufamba zvese ndakutanga kutozviita through ma situations andakuita sei andakufesa mwana ndakaenda nemwana wechipatara vandamudzwa ndiri pageneral nemwana general wabva ndagara mama wangu ndobva warwara ndobva wasvika pakushaika not aikwanisa kuatenda funeral yawo mwana anga arikuita sei ari kurwara ndobva ndatomudza ndikati vanhu vatonditi ndisaatende funeral necondition nechi ine mwana and then vandarefiwa parusa pegeneral mwana obvanza nehenia so kuti panodiwa mishonga vandanyorerwa mishonga yekuti mwana aitwe seatreatwe and so forth zvikanzi mwana anozodawo zoitwa operation because henia ine maeffects akaita se akawanda mwana anozogonosa zara achichinyobva wataura zvakataura saka unochuza kuti unoda kuti mwana wako aite operation here kana kuti and then vanangoti ndingandizonzwe kumba kwani wekumba kwachona ndakafuna ndikaudza ndikatuma munin'ina wangu inini ndakazwa kuti nangu kutaura ka ndonzwa hasha vandatuma munin'ina wangu ndikati taura ndobva ataura mama amakadini mwana abatwa henia saka zvanzi chakati chake zvakati nemadoctors ndobva wati mwana wedu ana henia pane chikwani choda kuitwa uyai naye kumwe vandabvunza baba vemwana ndikati mune chikwani chamuda kuita pamwana oraiti ndiri kuya naye vandaunodza vanhu vekumba kwedu vanhu vangu vachitori parufu ati baba vemwana wati ane chikwani chavada kuita munin'ina wamama wangu ndobva afonera murume wangu ndobva ati iwe tinyatsotaura chokwadi zvikanzi ndine chikwani chiri pamwana wangu dzokai nemwana wangu kunoku inini ndini baba wake ndadaro ndipe mwana wangu hauna ropa naye munadzinza naye ndipe mwana wangu mukambaya akafira maoko menyu muchaviga mega ndingadaro nekuti ndini baba wake vanhu vekumba kwedu bva vatoti mupe enda chitumira mari yekuti mukadzi wacho aite sei auye nemwana obva vati vachauya naye ega hatikupi mari kana mukarwadzirwa muchaita sei muchauya naye and for sure vanhu mune muchiona condition ninge nechi nemwana vandobva vandipa mari ndobva vati enda vandatokwira bhazi bvonyazura vandatosvika mawadzi nchisvika nemwana ndobva atogashira mwana ndobva atanga kuchema akabata mwana ndikati kowa kuchemi ndobva ndoda mhuri yangu saka ifi kana unoda mhuri yako saka chichiri kunetsa kana unoda mhuri yako chichiri kunetsa zvikanzi handikwanisi kuzviexplaina kana mukange muri kure ndinofila peni yekuti mhuri yangu ndiri kuida but mukange mapadhuze handizivi zvinoitika and then obva afona kune munhu anga ari kumba kwake obva ati kinura dho ndiri kuya obva ati mira ndizokupe mari yemushonga saka ndo yanda ndamirira ndobva ndaendaomba kwake kuya ndasvikomba kwake ndakagara mba make kudaro pabva patumwa mumwe muzukuru ndobva atumwa namai vacho zvikanzi ndonditora mwana uye naye
mwana ndobva aiwa before that ndakatosvika manhira chobva anondisiya kwakuina baba wake vandanorara ikoko kuna baba wake mwana acho nekwana sekuru wacho mangwana acho ndobva ndazoti makiseni paakazondibva ati mwana ainokwanisa kubuda nhasi saka tozokupa mari mwana atitwa muzindana yaita sei apora tapedza ita zvatoda kuita vandagara nemwana obva watuma munhu ndobva atora mwana ndiri kumba kwake ini ndakataura kuti kumba kwenyu handikwanisi kuenda because ndine pisword handizivi patinozosvitsana namai wako kuti tinozosvitsana papi maybe hauchatodi kundiita sei hauchadi kundiona sekunge nemadzingira wakandiita sei wakandiita pamba penyu saka zvinondirema isedha kana oda ndisvike pamba penyu chinitendera nditange ndenda mapurisa then kana ndaenda mapurisa ndoripota nyaya yangu ndaripota nyaya yangu ndouya ndiri andapolisi kuzoitira mangwana ndobva ndadzoka ndobva mwana obva atorwa obva aramba kuti ndiende kupolisi mwana obva atorwa obva aenda vandamubvunza ndikati mwana aende obva kwenyu kungori namai wako chete iwo baba wacho hauko inini mai wacho handiko zvikanzi kuri kuitwa chiwanhu ndikati chinoitwa namai wako mwana wangu haana ropa namai wako hakuna baba wako hakuna ivewe kungori neinini kungori namai wako chete nemwana wangu vari kuita chiwanhu chei nemwana wangu takakweshenana timbe to the extent kuti tataura kutorwana handikuda mwana wangu ndobva abhuloka dhiwa achivhara dhiwa handikuda mwana wangu anonitora mwana wangu as long as iwe usiku ini ndisiko hapana chivanhu chinoitwa mwana wangu ini ndisipo iwe usiku because iwe neni tisi takazvara mwana saka mwana wangu ndoita sei ndiri kumuda muzukuru ndobva adzoka zvikanzi tinowanzi chiendako kumba mwana akusara ndikati zvamakutotaura makutoita mafanisi ini mwana wangu ndiwo ndiri kuda zvimwe zvese tingatoitirane tigoite seika but kana paine pekuti ndakatopiwa pisword yacho ka ndautanga utonoidambura tositangire ipapo ndakapiwa pisword ini ndoda mwana wangu amunditoreri mwana wangu zvichiwai zvamurundiitira ini anomboyaita noizi nemi vakanditoita chiwanhu kwetonditorera mwana ndipei mwana wangu abva ndaenda kukembe vandasvika vandaripota nyaya yangu mapurisa obva yobva anditora vatadzika tese kumba vatapiwa mwana taazomupiwa zvekuma wakazoya nemwana kuma 6 ekumazuva rakwatora mwana maxini mapurisa ndobva ati imi mati muda kutora mwana matora mwana mai wasiri kuzviziva musina kuwirirana saka muri kufungei mungati mai wanga abva watongoti mwana watongosiya kuna mai anoita se vanokushingosiya mwana wavo zvekudaro and then mapurisa abva tatogarawo mapurisa pakempi paya obva amweni obva kuti ndodontenga mushonga obva wanotenga mushonga mupurisa ndobva ati ndiri kumbiro murume nemukadzi mupinde muno ndobva tapindemo mune mapurisa 2 anga arimo angauya kutitora kumba ndobva kugara nesu pasi watanga utipa counseling obva watipa counseling murusvika to the extent yekuti mapurisa wabvunza murume atangobvunzwa murume wechiruda mukadzire murume ndobva ati hongu bva ndabvunza ndikati kana iye ati hongu hapana chinoita sei chekuti ndingatikwanisa kuti handikwanisi inini imba yangu ndoita sei ndoida takabuda mukembe ndobva mai wangu watochinja fesi autoratidza kuti hausi kufarira nezvatoita sei nezvaitika mumapurisa ndobva taenda kumba tasvika kumba mai wacho bva ndanzi nemapurisa mai wemwana vachamboita 4 days vari pamba nemwana kana mati muchimurapa henyu zvamurira kuita but takuwapa ari andapolisi achigara baba penyu 4 days dzikakwana muwapa mari yebhazi nechikafu chemwana woita se woendawo kumba kwawo ndakagara pamba paya 4 days day 2 ndo rakabva mai kutown takasara pamba namai vavo mai vamai ndo wanga wari pamba inini nemurume vandatoti iwo uramba utoresa mwana birth ndonyaya yangu tatunetsana uramba utoresa mwana birth nei nanza ndikatikutoresera mwana birth ndinogona kunditiza ngonobuda kana munomu kana kuenda South Africa unoshanda kana kuita sei ndikati adaro ndiani chandingodonga kuti mwana wangu aite sei aite birth bva tatonesana bva ndatomusikiza hangu ndichitopinda mumba ndati unopenga chichitotoseka panze bva ndatopinda mumba iyo bva atopinda mubathroom akutogeza akugeza daro bva ndatopinda mubathroom anga kugeza tatangotaura nyaya saka haana birth mwana haana birth okay andei akapinda mubathroom akugeza tatangotaura nyaya mai vamai ndobva vatangozvinzwa chitaura nyaya tatitotonge tikukakavadzana hedu but mukakavadzana kwedu tatuita sei tiunzwanana sevanhu vanga ruziva nawo iyo hamene pfungwa dzavo dzakamhanya kupiwa usambuya
ndobva watoti imi zvamuri kuti handisi kuzvifarira, budai imomo, iwo mai tinache, budai imomomo, buda mumba murugeza munhu, budai imomomo. Bva ndatotanga kubva tatangotoseka paya, yobva atoti amusiye, yobva dadza tinobva tiri musiye pane nyaya dzatoita sei dzatiri kutaura. Bva toramba chitotaura nyaya kudaro so, ndobva mbuya ubva atoti zvamuti handisi kuzvifarira tinacho, iwo haunotaura here kuti mukadzi auchamudi, inga vanhu vese ana mai vese vakataura kuti mukadzi auchamudi, saka chauchidoramba uchidzoka pamunhu wakati auchadi chini. And then mai ubva wafonerwa, ubva wasvika ndiudze zvaitika, tobva taramba takanyarara. But iwo samai ndaingofunga kuti vachangotasira kuti sekuramba kwangoita vanhu vakanyarara, nokuti ini ndakangoti bvunzai bati nacho because ndandisiziva kuti handandotonyatsoziva ndega kuti hapana nyaya yaitika. Bvunzai mwana wenyu kuti pane chaitika here, yobva ati hapana zvaitika ba. Mai obva atoti hamudi kutaura nini, ini ndini mai panapa, munoziva kuti pane episode, iwo pack your bags, uchibva watobuda ubva watoenda, tadza kuma 7 around 7 kwawo, iwo uchibva watobuda ubva watoenda dzemanheru, buda ubva watoenda kumba kwenyu. Vandoona distance yandoda kufamba apa usiku ukana mari yetransport. Tobva ndarekodha vachindipopotera kudaroso, vanowadaira anoita sei, chandakakwanisa ndakangoti izvezvi ndangomboita zvekurekodha ndozongoshanda ndingori neumbo mangwana. Ndairekodha zvese vachindituka, kabva wadaidzira ubva wazvionawo ndikurekodha, ubva ati nyatsa kurekodha hapana zvandinoitwa inini, ini pandotsika panoita sei panorema. Bva ndaramba hangu ndakanyarara, bva ndawasiya vachiita zvaungori kuita, bva ndangorongedza zvinhu zvangu, bva ndabuda murume bva anditeera bva ati enda kumba kumarambotongwa. Bva ndaenda kumba kuya, bva akinura dho, bva ndararamba muyangu, hana chikafu chandandadya nemwana wangu, mwana kana poriji chero hapana changadya. Bva ndatogara ikoko, ndakafunga kuti kuchaya chikafu, uye bva tofonerwa namai ake zvikanzi dzoka kuno titori murodhi. Bva ndazoenda ndega, murume ubva adzoswa kumba, ndobva agara namai wake kusvika handizivi zvawaitaura kana kuti I don't know zvaitika kumba kwavari tu namai wake namai wamai wake. Bva audzwa zvaakaudzwa ikoko, because ndakazobvunzawo muzai auya kati ako murume kobati nashe ari kupi, zvikanzi asara akagadzikwa matare kumbawo. Mimi dai mazama maita sei, mabva panapa munogona kungovingwa mukaita sei mukarohwa. Ndikati aizwa ndichadirarama life yekutya vanhu, ndanoita nekurarama life yekuti ndine chimbowatiza ndichoita sei, ndichivatya life yakaramba vachindiraramisa ita sei, yandirwadza ndaneta, handisi kuatiza. Ndisaibva ndatomuti odhola, ndane dhola ndanotsvagira sadza, tobva notsvaga sadza ndobva ine robva ndapa mwana, ndobva ndarara. Ndatorara kuma 12 ndopakauya murume aine umwe musikana, ndobva wasvika ndobva watopinda mumba, zvikanzi ndauya uyu. Vandati ubva atondibvunza because ndandamboswera naye masikati acho kumba kwamai wake, but hapana chandaiziva kuti mukadzi wake, ndakangonzi friend. Bva ndatogara paya, bva atoti mabikei pano musikana, bva ndati ndaida kubikei muno mamuna kana mapoto angu nemapleti angu handisitomboziva kuti zviri kupi zviri kupi. Kana bva ndatoti iwo bati nacho mapleti angu ambori kupiko nemapoto angu nehembe dzangu dzakasara, because pandakabva pandakasiya dzimwe hembe dzakatadzoka namabhegi. Ndobva ati zviri kokumba, ndikati kuno because kune mapleti mashoma asi wese mapleti angu ari kumwe. Ndikati zvinhu zvacho zviri kokumba. Ndobva musikana ubva murume ubva atoti this is my house, ndindobhadhara rendi yemba ino, budo endomba kwenyu ma12. Bva ndatakura ndakambotanga ndichanyarara, ndakamutanga ndakamunyararira. Musikana ucho bva tiri kuona zvauri kuita, bva atangotsiurawo murume wake, zvikanzi zvauri kuita uri kuona zvine picture yakanaka zvauri tiri kubudisa munhu this time. Abva atanga ngabude munomu, ndo time dzanga rubvomba kwawo idzodzo, kuti anganze ndonodzinga mukadzi kumba kwako here handizivi. Ndobva ndabereka mwana wangu musana, ndabereka bhegi, ndakuenda. Ndobva ati here, ndobva andidzosa, enda ndowandidzinga mumba mako here, ndakuita sendakubuda hangu ndakuenda. Ndobva ndadzoka, bva ati nozomukira mangwana makuseni sidzoko raka. Bva ndadzoka ndapinda mumba bva atanga futi hanzi abuda munomu, mumba mangu handichatodi munhu.
buda munomu, buda mumba mangu, ndinobhadhara rendi inoyi. Ndatomuti urushamisa nerendi $20 here, as if ngorubhadhara, unotobhadhara mari dzakadarika dzako dzauri kundidzingira muka1 room chaiko chaiko. Kana inini chaicho ndinokwanisa kuti ndikazvishandira ndokwanisa kuita sei, tozvibhadhara rendi urubhadhara. But as long as ndiri ndikuibhadhara, ndati buda mumba mangu. Ndati but this time wauda kundiitisa shamwari, handichabudi munomu, ita zvese zvaunoda. Vanhu ndinokuraya, nhasi nditonzwa kuda kutomwa ropa. Ndikati zvawada, asi ndomirira zvese. Ndobva tangotsvaga pamusoro pewardrobe, ndobva tora chimwe chisitiki chakambondirowa nacho pandakazombomusungisa. Ndobva atora chisitiki ichocho, ndobva ndirowa nacho. Musikana wake ndobva achitora, ndobva abuda nacho, ndobva achikanda kunze. Ndobva ndanomuruma apa pagumbo, ndobva ndidonhedzera pasi, ndobva atanga kundirowa. Samwana obva atangochema ari pabhedha. Uyu musikana obva asvika, ndobva atangawo futi kundirowa. Ndati saka imi mabva kumwe mubvako muri 2, kuyawo ndirowa ine ndiri 1. Ndobva atangondirowa isu ari 2. Ndobva ndati ndakubuda hangu muno, ndonomangara ukembe kuti wandirowa iwoni nemukadzi wako. But officially mimi ndimakandiita sei, makandiunza kunoku muchitidora pamwana. Dai wakandiudza kuti nemukadzi wako unofunga ndaimbobvuma kuya kunoku, ndingadai ndisinoita sei ndisinombobvira ndauya kunoku. And then ndakaramba ndiri momba maya. Uyu musikana nemukomana ndobva wabuda, ndobva waenda, wasiya wandirowa daro. Ndobva ndangorara ngumira kuedza. Paedza ndopa ndakamukanyatsotoona musoro wese wakazvimba, magumbo, makusendo pakauya ndobva ati sori hako ndizvakaitika nezuva. Ndobva ndakabatikana zvokuti by that time ndakasimuka, ndobva ndakuenda kumba kwedu, chindipa mari yetransport, but handina mari zvezvese. Saka mama kandidaidza musitina kana mari futi yekundipa yetransport. Chikafu acho chemwana choti mwana anodyiwa hacho. Hanzi handina mari yekuti, handitorina mari yekutenga chikafu chacho kana chini. Vandakumbira panext door kurungira mwana porridge. Ndakurunga porridge, ndapa mwana wangu porridge. Ndobva ndati ndauda hembe dzangu dzakasarawo mbakwenyu. Ndobva wati usasvike pamba, sara wakamira panapo. Pandasara ndakamira ndakaona hembe dziri kuya dziri musagi. Officially ndasina kuya nebhegi rekwesera hembe. Dzakatosungwa kudhara, dzitoratidza dzane time dzasosungwa dzirimo musage momo. Ndati mungabva maiswa hembe dzangu musage here, mutaura pamba penyu munobva mashaye bhegi rekungoiswa haro hembe dzangu. Nedzemwana wako shuwa ngabva waisa hembe dzemwana musage here. Ndobva ati handisi ndakarongedza. Ndikati ndakarongedza zvikanzi muridzi wemba. Ndikati muridzi wemba, asiwo pandakasiya hembe idzi ndakadzisiya kupi kwandailoja. Obva mati muchazoita sei, muchazozvitakura muchiendesa ipi kumba. Ndobva ati inini ndaida kuzviendesa kumba kwangu kuti muzoe uyu wanga wakati uchazoe chizozvitora, but mama wakabva ati ndiite sei ndizvitore. Ndobva ndangotora hembe dzangu dziya, ndobva ndaenda pamba pefriend yangu, ndazvisiya, ndobva ndadziise papo, ndobva ndandodzipisa. Ndobva ndati kumaplace acho, ndobva wati maplace tisi takatenga midziyo handichatokudzosere because it's my money. Ndindakatenga mai obva ati zvinhu zvakatenga imari yemwana wangu chichinyi, haupindiri pamari yezvinhu zvakatengwa nemwana wangu. Ndobva ndatongosiyana nazvo. Ndobva ndakwira kombi, ndobva ndakuenda, ndobva ndafona kumba, ndobva ndasenderwa mari yebhazi. Ndasenderwa mari yebhazi ndokubva kumba kubva Maodzi kuenda kumba. Ndobva ndabva bus stop, ndopakauya murume ne$10. Ndobva ati ndapiwa $10 namama. Anzi $10 uzoita sei, uzotenga chikafu chemwana netuma-potatoes twaturi mupepa bhegi. Ndandati maita basa, ndatopiwa hangu mari yetransport kudhara. Ndaramba zvinhu zvazvo, ndakwira mota, ndaita sei ndainomba kwedu. Ndasvika kumba, mukadzi wake mwana ndobva arwara futi, vatanga futi kuzvipondera pasi achidonha. Ndamufonera akati zvamuri handisiita sei handisozvifara. Mukadzi wake kamusikana ikabva ndakadayira foni, ndasarambochiinetsa murume wangu. Murume wangu izoziva kuti ta stress about mwana. Kana unoda kutaura nemurume wangu unotanga kufona kufoni pangu, and then ndomupa foni yangu inini ugoita sei uvataura neye. Ndangomuti okay, that time ndasida zvekutaura naye. Pandazomufonera
ndiri musangano. Ndokumbotaurana nemurume ndobva atanga kutondituka kundishaudha achindithreatena kusvika takatukana ndaimurekodha zvese zvaitaura achitaura akati mwana asiwe murume wako akandiudza zvese kuti mwana asi wake ndikati kana mwana asiri wake ndinoiswa kumadna totaridza kuti mwana asi wake akabuda ari ake mari yehama dzangu meta sei mudzosera iwo ndio ruziva kuti mwana asi wani wemurume ndo zvakakudza iri murume ndobva ati murume anombondidzora saka wakaudzwa nani because iwo patakadanana wangosipo saka iwo akakudzwa kuti mwana asi wake ndiani mwana asi wemurume ndosikasiri kutochengeta mwana iyeye kati saka iwo ndorototi mwana wangu asafe iwo wako mwana unaye nokuti musikana uyo atori nomwana wake nomwe murume ndobva azonoroorwa nemurume wangu ainowo mwana wake saka wako mwana ndiye anokwanisa kuchengetwa asiri wake but wangu mwana arita sei ari kusafa uri kuona uri papicture yezvinhu zvakanaka here imagine dai uriwo uri kuzviitirwa nemurume wako wakaita sei wekwawakabva nemwana wako chimbozvitora uriwe ndobva ndamukata ndobva azofona ndobva adotanga kukumbira ruregerero ndikati for the meantime chimbondisiya ndopakazofona futi time goes on ndobva ati nangu natinashe takatoita sei takasiyana nofunga kuti inini ndaizozvigonawo here kana uchimbotaura pakatoyarura 3 pamba pawo wakaenda iwe uri number 4 saka rufunga kuti isu inini ndaizopagonawo here ndikati zvekuti makasiyana kana kuti muchiri mesa zvisine yangu neni handiti wakandiconfront here ukandidzinga mupa ukati ndemako ndikasiya zvese kubva kumubhedha wardrobe zvese chinchinyi ukanditi ndisiye ndezvako nemubhedhi nemaplates nezvese nemagasi ukati ndezvangu ndikasiya handiti wakangoti ndezvako here obva ada kukumbira regerero and then svikabata wenhasi ndikamufonera ndikati sekutaura kwake pari zvinangu handina idea handina chandonyatsoziva ndopatave nhasi ndine mibvunzo mishoma tisati taenda pachikamu chinotevera. Ndaida kuziva kuti iwe tinotenda wakazvarwa gore ripi? 19 May 2002. Wakaroorwa gore ripi? 2022. 2022. Ungawa nemakore manga? 22. Ungawa ne 22. Mwana une 1. Akazvarwa gore ripi mwana? Zva 2023. So 11 November. 2023. Okay. Ane zvandoda kuziva ipapo. Wakabvisirwa mari here nemurume wako? Kana sendi? Kana. Alright. Murume wako yo anonwa doro? But kudhara ngasingamwe. Ko zvekubhema izvi kana zvinodhaka zvana mbanje madrugs? Anoita zvemadrugs. Anoita zvemadrugs. So muri yeZimbabwe nekuda kwekureba kwakaita nyaya yedu uye nyaya iyi inorwadza, hatisi kusiya tinotenda akangodaro. Toda kuti awane counseling pachikamu chenyaya ino chinotevera, munoramba makatibata. So tiri kudzoka naMuvhangeri Fushai, vazhinji mako vaziva ka. Tiri kudzoka navo kutoti mwanasikana uyu awane counseling, handitika. So kwenguva dzino kwezuva ranhasi tinomboti don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Shira kuti kana washuwa nyaya dzakakora unongomhanya paUtindi TV. Iyi nyaya inotirwadze, ndiri kuona unga inotodarika yaCardwell Chiteka pakurwadza kwayo, inobata. So tichafamba nayo kusvikira
tanyatsoona kuti mwanasikana hanzvadzi yangu iyi yaitirwa zvakanaka here. Asi tichitenda kuti Mwari ndo vachatibatsira. Saka kwezuva ranhasi tomboti toonana pachikamu chinotevera. Mwari akukomborere. Fear not, sin. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone eutaka njanda waya waita mukurumbira Utindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni Utende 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 baba nesuo tasimuka